Magari, super maradio. Muri seigo. Muri seigo uma. Unanena. Ndikubatsira onena. Rechingwa. Muda revive. Atisina revive. Sorry, amena atina ndinga kube. Atina ndinga atina kube drink. Ndera kombo. Tenge kana twiza. Twiza. Twanzote kana mari yapinda mushopu todzosera zviro. Amuna room fridge chichaitika. Atina yekutebiwe. Mune chi? Imimi manja ati mimi ningikini. Kuyi matovhura chingwa. Mabebi mimi munenza here. Katinobva kutanga. Ima muswe kwa miripiri. Bra kwa miripiri. Unokiziva tabva kwa miripiri. Unga. Alright, ndaibata. Alright. Mimi apa pakuda $2 apa. Aiwa $3 ye matwiza. $3 ne $2 echimwe. $2 one loaf, $2 one loaf. Sister, zvakatanga rini? Pakuti kuti chimba chaita $2. Zvakata chinoita $2. Makati munotenga chingwa rini? Aiwa. Vapo atipezhe. Isusu ndo mari yatina isi totenga izvi $. Totenga $. Aiwa, matindite sema iwo wavhura chingwa itika yo. Ndingi ndatoina ndo mari. Tovhura tatoja saka watakuti ndo surprise acho kaiwa. Ibe unokonzwa vana munoza zvaitika vana havapinda ndisika vakati vafanenzera vakafura vakasista vanototibhaiza vakachingwa chanvana vachipinda $3 iwe totenga $. Uye chingwa chenyu chikana mzara izvozvo uye chingwa chenyu aiwa hatidzotsere kana chingwa manje ndinovhurika kutoaiwa mari yangu